Ndiana murikutsvaga mama. Ndirikutsvaga murume wangu akabva achiti ari kuenda kubasa saka ane 3 months asati adzoka kumba. Anza ane 3 months asati adzoka kumba. Varovere maoko zvakare. Manje mukati akata ari kuenda kubasa mune maita akakundinyepera kai. Handingati manyepa asi mune maita akakungoenda pasaidi nechokwadi. Kweimimi muri kudi kungotaurira murume wenyu chokwadi chaakati taurai. Ndakamuudza ndakataurira chokwadi. Nyaya takanetsa nenyaya yemameseji mufoni. Ndobva mabvuma kuti maidana nemunhu? Ndakabvuma kuti ndaidana naye asi handina kusangana naye pabonde. Saka kana makadana nemunhu maidananiranei? Handiti kudana nemunhu kurara. Shongati uri mukadzi mukuru kuti ndaidanana navo but hatina kurara. Chii chakadaro ichocho? Saka munhu iyeye makamuziva seiko? Am boyfriend. Ndinoenda kusouth africa ndichinohodha saka ndaimubatisa zvinhu zvangu. Ndopa akandipa phone number dzake tikachinjana mafone number. Saka akandipfimba ndikambotanga ndichimuramba ndobva ndazomubvuma. Saka zvokuti ndakamboramba zvine basa re kana wakazongobvuma. Nai zvine mitsauko here? Inangu nyaya dzevanhu handiseke kana dzisingasekese. Nawo regai ndikubatsirei mama nokuti kuuya pano nenyaya inorema kudaro kuti kana chero ndikasimudzwa as long ndabatsirwa. Saka regai tivabatsire baba vadzoke kumba. Kumuri yavo ndozvinoita dzimba vana baba dzinotona matirwa. Vanhu vangu mubvunzo bva ndakamutanga nchiramba bva ndazomubvuma zvatopera. Zvino baba vaendera kumba kuti vari kuda kuziva kuti makasangana here pabonde mudzimai ndokubva ati kwete. Imbovarovere maoko. Indofunga kuti panyaya yekuramba unongonyatsotarisa munhu wako wonyatsoti ndikabvuma ka? Aiwa angazvurai wobva waramba wachiti nharo tirindindi ndandina. Vana mai kana vachiramba vanoramba zvinonwisa mvura. It's okay mama. Asi mimi handiti muchiudza murume wenyu muri kuti makatombobva kuno muchienda kubait bridge kunosangana nemunhu mukapinda muloji ndizvo? Hongu. Muloji macho mukaitei? Akangopinda akageza akabuda. Alright mama ndada kusimudza voice ndakutaurira pasi. Imimi nemunhu uyu makarara kangani? Ndichanyatso kutondera kwako.
imba yangu ichiripo here prophet Dai murume wavo achionawo zvake prophecy pa Facebook. Eh ndara kana vakatarisa abvuma. Achatoziva namba yacho kakawanda. Asinai munona Jesu zvakataura akati Moses akati musaite upombwe but indinoti ukangotarisa ukachiva watohuita ndi Jesu na ukabata mukadzi wako zvekuti vakarara here yato drama vochero vasina kurara vakatozviita mpfungwa dzavo zvekutozobvunza kuti kangani kwakutopenga manje kana wabata vanhu watobata kana uchida kuzvitambira ingozvitambira imwe information iri deep iyo siyana nayo Now, tobatsira here kuti baba vadzoke. Kupi. Ari mwana wenyu mukomana munoda here kuti adzoke. Ndati ari mwana wenyu mukomana. Abata mzimai wake. Munoda here kuti adzokera nemzimai wake. Nandi jaje vanhu. Ndoda kuti murume wenyu mutaure naye nokuti chaakabvira pamba akati wakundiita benzi kuti ruti wakadana nemunhu asahuna kusangana naye. Chongomudza ichokwadi kana achida nezvenyu anouya ndakupindura mvudzi wenyu kuti ichiripo here imba kana achida mamudza chokwadi anouya ngotaurirai munhu chokwadi azive chokwadi akutambire aine chokwadi usabvume ka half truth